Right, hello guys. I'm saying you guys, how are you guys? Guys, share life. Once what get shamari. Handina kudya shamari yangu ndabva kubasa sandarara. Ndandati ndochivata ndatotosvika ndikatega ndigeze ndichirara. Wanike inbox yangu iri kupfuta ine mashura. Saka nyaya idzi handifungi kuti ndichapedza guys. Handifungi ndomboita 1 kana ndamuka tozoita ini. Handiti gati chinda takadaro. I didn't get my airpods. Sora akorosi. Right guys, ndisherewo life ish. Ndisherewo life I please. Ndishere iyo ndoda kublock Farai. Sasai kuita sei pano. Ban from stream. But biseni ngiri yako. Sasai kuita sei kwako. Pana nyaya iri sensitive pana papa then unoyotara zvuti sasai kuita sei. Right guys, share life. Ndombira mundisherewo life. Ndokumbira mundisherewo life guys. Share life. Share live as many times as you can. Pane mashura pano, madana, chayo. Mashura, madana. Ndati ma audio inaninga play ma audio. Mudzonya wiya aripo, wiya utaure nyaya yako wega. Pane madana chayo pano guys. Woni top, how are you? Share life guys. Ndiri kubva kubasa ndasvika ndikatotega ndigezi ndichipedza kugeza chitega ndinovata kudai ndobva ndangotega ndimbotasa kuinbox WhatsApp handimboya kutamba nefoni ngandibva kwati ndasvika kuvata kudai wanike kune shura dana ndikati apa kune vanhu vakawanda ndobva ndangoti rega iyi iri kuda kutopisa iri kutopisa iyi haisi kutomboti tinoda kutomborarigwa rimwe day kana kuti kudii guys ndisherewo life I know kuti vanhu vakawanda vaisiradi vari kumijolo asi share life guys share life kwamunoziva kwamunoshare life share life share life mutege vamu timu rinositega riri kupiko Barbara aripiko Barbara anosuya anonzikelele wakauya anotega group revanhu kudai ari kupiko nasi babu ari kupi tegai guys tegai vamwe zvokuoti kana tatanga nyaya konzi simeni inyaya tikadzokere kumashure izvo zvahandiiti handisi tegai vamwe tisvike pa250 ndifonere yesi Abigail tifonere mudzi wenyaya uye esi Pamela, how are you Pamela? Ndamuka wangu amukasei ndamborara I hope ndichamanija kuipedza live ndobva ndanovatakawana ngoti angu manhera ndikudzokera right tegai vamwe guys tegai vamwe tifambe tegai vamwe tegai nandodonovata muna ndadopfeka chipijama changu mukati nditoti ndotovata tegai vamwe guys tegai vamwe tifambe nebhora tegai vamwe tiamchitega isi really wanga warova tegai vamwe guys tapa 206 tegai vamwe hanzona kumjolo aiwa kana vanhu vamwe vari kumjolo vamwe variko ingo tegai vanouya yesu ruramai just tega musi kutega Hi Midi, Chanks, how are you? Kune vanhu ndozati vakauya anotega hobu kudai yevanhu saka vanhu vachoda sarapa mutsenda vaone vanozouya nyaya yave pakati votinga kuti nyaya iri kuti famba sei nyaya chi right saka guys ora ndosara kana tasvika pa250 tiri pa219 izvozvi hi Miriam, how are you home girl zviri sei Judith Banda, how are you my love anzi ndona zvazvimunya kubasa okay aiwa basa ndokumberizvi ndamuka hangu tati mtendewa mukasei yes mai mapo muri sei Helen mchafuruka love you too love baby girl yes pregnant how are you ane sugumbo zviri sei ite mchitega vamwe guys ite mchitega vamwe tegai vamwe Patience Fadzi, how are you pana sisi wangu ndakanga makuti ndisiuya muonya yari pano ndikaendiva woods nekugurupu uko ndakuti muone kuti hey muroyi asi kure muroyi zvairi hama yako yepedyo
she my sister. Right, tatusvika pa 273. Right guys, nyaya iri pano inyaya iri very sensitive antika. It's a very sensitive issue nyaya iri pano antika. So vaya admin muri pa comment section here, admin muri mwere ma comment section mundakamira kuti nyaya iri angotaura off topic zviri nani kuti kana musina chekutaura munyarare mungoteerera. Vanochema mochema antika, vari kutaura off topic. Admin, I'm giving you banner. Just ban, don't block, ban them. Because it's a very sensitive issue. Nyaya panap. Aripo ere admin up. Because admin pa send back and asipo teachers sa umema admin because inini nyaya dzakadai ndo dzitora personal kutaura chokwadi. Ndo dzitora personal zvisingaiti. Ndokumbira mutitegere tafadzwa chidawa. Because ndoda kutomupa basa irori. Ndikumbira mutegere tafadzwa chidawa. Ndikufonera admin vauye mucomment section angotaura off please block ai muri kulive here admin tokumbira ume kulive vangotaura off topic chete. Ndakudedza muridzi wenyaya guys, moteerera. Hanzi nafenditi admin inoitwa vanhu vagara pano vagara kwemakore because kuve admin kuda kuti unopinzwa mupage handiti uri kuona. Saka haingopiwi munhu wese wese admin papage nokuti kune zvakawanda mupage mune nyaya dzevanhu. Kundotoisa munhu anoza ndotrasta kuti akaverenga ndinongoudza kuti verengai muchisiya dzakadaro handitika. Ende ndikangodzinzwa kunze chete ndimi. Saka admin haingoiswa munhu wese. Ndototanga ndatombovheta kuti unokwana here kunoona nyaya idzi dzakafanira idzodzidzi uchinosiya ikoko. Right, ndoda kuti muzondidedzera tafadzwa chidawa. Ndachida kuti atonzwa kutanga nenyaya because ndachida kuti atanga kunzwa nenyaya. Admin kundaipfeka ipage angotaura off topic panyaya iri pano. Musabloka ingwesai kubhani live inoasaoni because inyaya iri sensitive. Please make sure kuti muri pa standby. Pfekai mapage please. Endei kumwana kunyaya. Endei kunyaya. Saka akachema guys, bear with her. It would connecting as ana data. It connecting. Oh. I'm saying my course here. I hope network itikawadi because maaudio ndinawo uti kudai but inonakidza inonya inodai muzvinzwire mudzo yachitaura nemuromo wacho antika makore ake mudiki asi totongomisa pano atina two ways about it. Totongomisa panapa atina two ways. What's happening in network yake yakutika kawanzi. Sorry, wifi yangu haisikuita. Wifi yangu ilikuneta sana. Urikuda data ere? Data une data ere? Love isira mwana uyo data. Isira mwana uyo data shamwari. Isira mwana uyo data. Rega isigwe data. Sure nasi usaenda ku Blockview. Ukamwenda ku Blockview amenako. Ukamwenda ku Blockview amenako. Usaenda ku Blockview. Trust me on this one. Usaenda ku Blockview. Usaenda ku Blockview. Kana usina zvokutaura nyarara. Because tiri too judgmental sometimes. Tisingazivi munhu akapfeka bhutsu dzacho. Ndiye ukaona munhu akuzobuda pachena achitaura nenyaya iyi hanzi Royal Mint asvika Royal Mint kana aripo Royal Mint sorry Royal Mint zoti hatina communication but nhasi ndokumbira kuti tiri kumbokuda pano. We want you here. I want you to sit there in the comment section and listen to this story. Tikudaro shandwa pamwe chete seZimbabwe
tibatsirane pano. So ndokumbira kuti Royal Mint, if you are in the comment section, ndokumbirisawo kuti ugare mu comment section, listen to this story. I'm waiting mwana uyu kuti akwanise kuti apinde auye apa. Andina ini data nyuma. Andina. Urushandisa network ipi? Unchasa network ipi? Wi-Fi chinenge kunetsa. No, kana Royal aripo. Isira mwana uyo data wona when network yake iri kunetsa Wi-Fi, muisire data. Yeah, pamatondifonera izvo nditori pa app katime. Nditomtransfera pa bank app. All right, sharp. Ya tora chia Royal Mint ugare papo. Idzi nyaya dzakadai pani pambo kuti tinodzigamana nemi. Totokutembai kana muri kuZimbabwe kuti munotibatira basa. Saka pamwe pacho patombodi kuti titirane pada kuti tichalidzane because isusu kuti iwewe neni tiripo pakugadzirisa zvinhu zvinonetsa sometimes muvanhu. Handiti maona tichigamana saizvozvo. Nyaya yandigwadza yandichemedza nyaya ndashiya ndodovata guys ndamuka kujamba chaiko ndikati chida wanofa kutovata nhasi tobata basa zvino uripo vana Royal Mint wafa kutosora chibata basa nhasi wafa kutosora chitoribata because mukawa zviri panapa guys mirai muzviwiri mirai esigwedata mwana uyu watutare zvake mwana mirai muzviwiri ataure nemuromo wake then kana maaudio akawanda kudai ndichazokuplayera in case akanoti anotaura chema handimaona saka kana akachema akasirira zvimwe ndozokuplayera maaudio kuti muhwisise. Yeah. Nyaya dzakadai ndozitora pesina zvisingatoiti guys zototi mirai muzviwiri. Apa ndine vamwe vanhu 3 ndichazoyana time regai timbodzirane iyi because ichatotora nguva yakareba iwe inyaya iyoyi. Wamisira data good. Right. Ndoshanisa CLC. Anti waisirwa rapinda iri data ndakufona manje. Ya ndakumufonera Lois ndakutira kufona. Fone yake ni problem nawe. Anga nechikwere iri kungoti connecting. Apa waisa data. Cheka naye Lois iri kungoti connecting phone yake mwana. Ndizo chichi kuitika. Ko chichi kuitika anti waisigwa data ere baby girl. Wanza satraita data racho. Anza satraita. Waisa sausi. Waisa sausi ere. Anza satraita data racho. Lois tarisa anza satraita. Pomo kanganza namba. Yeah, uri right. Wakaita waita tena on data here. Ndizvo zvangori pa wifi waita data on here. Tarisa data rako. Asikuziya ini mama. Asikuziya. Ora chimbodzima phone yako, dzima uite on. Dzima uite on. Lois actor kashamwari, actor Lois ndori pa ground actor. Ndakatobatidza data ini. Ndora ndakabatidza. Saka rikaite on off ngekire phone yake. Boss uyamutsa senda throw up. Sapa mwiri kunonoka ndisi.
regai adzime foni atange. Ena muti adzime foni regai. Kana tiona ichinesa ndotanga kuplay yangu maaudio. Maybe achigadzisa wamene kusaidiwo but uyatisa screenshot atenga data atenga data rakatowanda wani saka chichikuitika nefoni yake. Ngatinge airtime angamisira through up. Akuisigwa angatenga through up aisa data regai amisira airtime chai akumisira airtime. That's airtime. Apa pana mai kwai mai ani yavasiro mama chimuma zuro vari kuvava vari kutodawo yavo life. Mama chimuma vari kupenga. Apana kumira mushe vakumbirawo vakakumbira life yavo zuro manheru mama chimuma vanoriwo follow yepano vai vainzi promoter chichi vanodori follow vakawa live after vari kuvava singaiti vari kukumbirawo yavo life. Hauye nikisi. Amen. Handina urara tise ndiri kutobva kubasa mufunge tisisi. Ndaurara tandachara rangu handi tichazorara kana tafa. Zvokuvata zviya. Zvokuti ningosuka kana kupfakanyuki. Saka regai tishandise mukana iwo izvozvi. Adzima foni. Regai tione panoita zvinofamba sei. Regai isigwe airtime yacho. Apa ndo baba ihumana munyora makomenti amboda kukomedza kuti izvo munhu ifollow yaipala sasa kana nene ina iwe pisa ndaputara zvakaipa ine pisa ndakana zvandakambotaura ndaikuona yangu muchinyora makomenti nane ndakambotaura at least ari kupenga mama chimuma vaya vari kupenga vari kutoda teni musoro wateni vari kutouda vari kutoda musoro wateni zvekutodaro zvinhu zvacho right hanzi yaraita right regai ndichifona tione ndikunzi raita hanzi vamwe network. Hello zvaitaka makadii ndiri pangu mwanangu uri sei? Ndiri nanangu. Right. Saka ndoda kuti unyatsotsanangura take your time antika ndozofuna une dambudziko ngoti ndinochema azvina basa. Pana patinobvumidza kuti ucheme uburitse mafeelings kana wadzikama wachema ukaona woda kwanisa kuenda kumberi tiri pakuteerera then wapedza kutaura nyaya yako toshitangira ipapo. Saka tiri pano tokumbira kuti uteerere utaure. Ewe. Ndaigara naadete anditi taigara tiri tu kuHarare. Tichigara tese tiri tu everything was okay until muswa 22 March 2024. So daily I just feel Jimmy I'm gonna my instincts are strong. I felt it when something chaitika because mostly my heart was beating fast and my song and friend was busy, so I just felt it when something chaitika. Because that time pandakaita that type of instinct yakadaroga. That's the day mandakambofinta ndi kuchikoro. So ndakaningirikenza. Vakabva kubasa dedi. Yanga iri Friday that day. Yanga iri Friday vakumudza kubva kubasa. Vakumudza kubva kubasa dandibva pamuriwo. Munhu anga ari silent zvinhu zviri unusual. We usually speak kuti zvazodai. Vanenge vachiexplain kuti muriwo wacho uri kubikwa sei but musi wangu he was silent. So ndakangoita sei ndakangotora muriwo wose zvanga uri silent vari ignorant. Chivabvunza kuti ndingovabvunza kuti ichi
zvikuitwa sei zvikubikwa sei because mostly muriwo wacho vanoida kuti ubikwe kana kufurayi kana kuita sekuita stew. So ndavabvunza vana kundipindura ndapa ndangobikawo zvandafunga dzakuma6 ndapedza kubika ndandazogara ndipafoni pangu because mostly ndivanondiudza kuti ndinopakura. So all of a sudden ndakagara papa ndichitoscrolla pafoni pangu ndapa ndanzwa dheki vakutaura kuti ndisaimbe dzako. Ndafunga ngevari kujoka ndikabva ndaningiripinza ndachinja nyaya ndikati ndaswera ndine mudumbu the whole day rese. Toda kuenda kutoilet ndabva ndaita sei ndabva nditi okay ukurumidze kudzoka. Ndabva ndaita sei ndatora matishu aya ndatobuda because toilet yedu yanga iri panze pamba pataigara but izvozvi pakagadzirwa. So ndabva ndatobuda mumba. Dedi baba vake, dedi mubereki guys, dedi parent. Mwana wangone makore mangani? 2024. Ndandine 16. 2024. Ndakatena 17 muna 2 December last year. All right. Dedi vekubereka mai vanga varipi? Amai vangu. Nina mai vangu akashaya ndine 2 weeks ndazvara. All right. Saka wakakura children na dedi. Saka ndo ndandagara na dedi. All right. Chindera bera. So ndabva ndaita sei ndabva ndatora matishu aya sezvo toilet yedu yanga iri panze zviya zviya zvokuti uchingobuda mutoilet unobva una gedhi ubva toenda kozi taigara nechekuseri. Ndabva ndatora matishu ndabva ndatoisa pafloor yemutoilet muyamuya. Ndangoisa pafloor yemutoilet ndabva ndanyatsofila kuti moyo wangu ndotsvaga nditizi ndabva ndavhura gedhi roda inga rine cheni. Rine cheni ndabva ndangovhurawo mbichana kuti vasandinzwa kuti pane munhu ari pagedhi because vaita zvekutarisa kuti ndana pagedhi vangasari kude gedhi vaigara vanivharira and stuff ndiri mumba ndaingoziva kubuda ndichienda kuchikoro sometimes vaichiniperekedza kuti kuchikoro kwacho kuti kana vasikuda basa. So vakaita sei ndabva ndabuda ndichimhanya vaine like vanonzi mama Bhiwile vatakambogara navo ndivo vandiita kuti ndiuye kuno kuSA but vakazorambana 2023. Varambana 2023 ndandatinga kugara nadedi tatanga kugara pamupata igare papa musi wa 3 December nditi pamupata igare papa ndisaka pagare papa vangu vaudzwa kunzi papapata ndobvini kwataigara ndobvini kumba like kunenge kune mahoki vangu vaudzwa kunzi vanopatengesa nishi namama Bhiwile ex girlfriend yavo. So taigara tise chiri tudaro. So ndabva ndakatiza nerodi ndichiti waenda kumusangano kwamama Bhiwile. She's gonna help me because I feel like my dad is gonna do the worst to me. Ndakamhanya all the way ndichimhanya ndabasvika paimwe clinic inonzi Mapungwana. So ndabva vandiona vatika kundimhanyisa ndaputsa ndatsika nemusika imi nemeavanza sona ndibva avanza ndibva achichangoisa ichifura ndibva aramba kandibata ndibva vatika kuchindirova vachindirova mbambama vachindirova vangasikatauri vaingondirova ndibva vandizvuzvurudza murodi because ndandadonha vachindirova mambama nechekutamba nekuseri kwehuku nepaperoko vachingondirova vaikandizvuzvurudza rodi yese vachindirova. Tasvika kumba ndobva ndaramba ndakamira ndamira da ndobva nditi ndisaimbe dzako ndobva ndati kubvisirei ndobva vatora ai ndobva vandirova nayo pagotsi ndobva ndadonha pasi ndobva vachitanga kuchindibvisa hembe dzangu forcefully nandapfeka trouser vatanga kundibvisa hembe dzangu forcefully ndichirovera negotsi. So vakapedza kubvisa hembe dzangu dzese forcefully ndobva ndikwira pamubhedha vandichindikira pamubhedha ndandobva ivo vatenga kubvisa dzavo hembe tete vatenga kubvisa dzavo hembe kudaro ndobva vakwira pamubhedha ndobva ndichivhura makumbo vandabvunza kuti kuvhurirei makumbo ndobva vatenga kundirova zvidya and stuff ndova zvidya daro vanongiri kunzasa chinhu chaumandiri and started sleeping with me vatenga kurani it was painful. Atichakunzwi foni ndofungaisa foni padhuze mnenge aichaitsonzwika zvakanaka itsa foni zvamukaisa pakutanga tichatsonzwa mati ya takunzwa manje wanga wavhara speak tatsinganzi. Okay. So vatanga kurara kundirara like it was that day musi wa 22 ini ndaenda kumaperiods anditi musi wa 15 kusvika 20. So it was
ndandabva kubva kumaperiods. So ndachine macramps, ndiri munhu wekuti after maperiods angu handiti macramps angu anolasta for maybe a week nezvimadays. So ndachine macramps ichiri kurwadza, so like it was so painful. Zvairwadza when you were sleeping with me. Handizive for how long, mom. Handizive kuti it lasted for how long. Vakandisiya handizive zvimaminutes here. After that ndibva vataura chinhu chaundipakisa mukana mangu. And then ndibva charamba ichiri pahuro panga papa vasvika ndichisvisvinonge lollipop. I had no choice but to do it. Changa ndidzipa chiramba chingochidzosera kuti vachichipaikira kuti chipinde but chihombe changa singapindi sikagwani mukana mangu. So ndisada vaona kuti zvaida kuita zvakaramba kuti ndiite zvati ndiite zvirambe because changa chichihombe. Ubva kurara naye handizive kuti for how long ndinomborara padamage. We were sleeping with me until in the morning. Zvakaramba zvichiitika kudai. Yeah. Enderera kumberi. Zvakaramba zvichiitika ongoing, zviramba zvichiitika. Inini sezvo ndisina hama ndaiziva iri muno, ndisina anyone vasingandibvumidza kuenda anywhere chero kutaura chikoro ndandisingaziva kuti will they help me, will they believe me kuti ndine nyaya yakadai sona yakaitika. So I kept quiet. So ndakangoramba ndakanyarara. It was happening but wangosingarari neni when I'm on my period. It kept on happening until this year 2025 muna February. And ndinakuenda kumaperiod ndava ndavaudza ndovandoziva kuti he doesn't care. Hanzi February Pokavaudza vakati chii? Vakati he doesn't care, havana basa nazvo. Kuti hauna kuenda period. He kept on ongoing. Yeah, ndasina kuenda maperiods muna February. Ndakavaudza kuti ndakuenda kumaperiods. Vandiudza kuti he doesn't care. So uchadaro ndobva March, April handina kuenda maperiods. Uchadaro muna May ndazoita ndakurwara. Ndanga kurwara zvokutodaro. Ibva ndazoti vazoti usiku sona ndaipisa mwiri stereki ndobva ndiende vazonditi mangwana makuseni acho bva vandiisa sevanendesa kuchipatara. Ndandavakumbira usiku hweso taite se vaende neni kuchipatara. Ndobva vazobvuma makuseni ndobva vamuka ndobva kuenda kukiriniki. Tiri palaini kukiriniki yaya ndabva ndaita se ndabva ndafeinta. I fainted. Ndabva tatekurumidza ndatozopinzwa kutrauma. Kutrauma ndekuemergency. So ndabva ndaendesa kutrauma ndabva ndaita se ndaramba ndakarara kutrauma kwega. Ndabva ndazomuka ndobva ndanzi ndamita weight yangu. Ndaita weight yangu ndabva vaita pregnancy test. Ndabva ndauzonzi ndine nhumbu. Handina kuudza kuti ndanganywa manzi mangani but ivo date vakabva suggest kuti ifanira kubviswa nhumbu. I had no say on it. Chero clinic kwacho ndakaudzwa ndopanda kuvaudza kuti ndakapiwa nhumbu nemukomana ndobva achiza. Ndozvavakandiudza kuti nditaure kuclinic and ndakangoteererawo like that. So muna May imomo because paclinic yanga tiri vakataura kuti havakwanisa kubvisa nhumbu in more than 15 weeks. So vakabva vandita sevandirefeya kuclinic kuhospital inonzi KDH, Khayelitsha Hospital. Vandirefeya kuKhayelitsha Hospital ikoko ndobva ndapiwa date ranga nemusi handichanyatsoziva yangu but I think between 25 July or 25 June ipapo but between those months ndobva ndakapiwa date ndabva ndaita se musi 25 ndakapiwa periods rekuisa paswero rim. Ndavari kuti ndinofanira kuriita se kurisa paswero rim midnight. Kuma 5 makuseni handifanira kumwa mvura kana kumwa anything. Ndichisvika ikoko kuma 6 ndiri kunzi KDH musi wa25 musi wa26 I mean ndopandakaitwa abortion yemwana. Ndakaitwa abortion but before that ndiri muclinic before referral ndakatanga ndaitwa scan. Mwana inini seonero yangu anga akura anga ari muhombe.
I think akwanisa 3 to 4 months. I'm not pretty sure about that. Because my evidence in everything, termination of pregnancy, in scan and everything, it's all missing. Kuma clinics, niko hospitals, it's all missing. So ndakabviswa nhumbi yaya ndakaramba ndichibleeda. Because kubleeda nandakaudzwa ndinofanira kubleeda for 4 weeks ndichibleeda. Ndikaita more than 4 weeks ndofanira kudzokera kuclinic. Ndabva ndadzokera kuclinic ndabva ndapiwa mapiritsi. Ndapiwa mapiritsi kudaro ndobva ndatinga kuchigara nachi neex-girlfriend because zvanga zvasaiti kubasa kwavo chichiramba sabata zvakanaka. Pamwe pataigara papaya panga panikirikinza pakutovakwa because vanga vakudzinga vanhu vanoda vakabva like flat pakatovakwa flat right now. So zvadaro ndabva ndaita sei zvadaro ndakaningirikinza ndakaramba ndakanyorera. I never told anyone, but I want to be honest. Yeah. That last year muna November I'm still dating someone online. The person I trusted him and I told him everything. Okay. So ndamuudza everything anditi. He was the one aita say akandipa courage yekuti I should keep on moving. Hapana chisingapera nditi. Because me I was scared kuti ndoudza ndikataura nditi. And who's going to help me? Because the tindos zoti he can do anything to hurt me if I say something. I was scared. Because the night night yakarara nena nditi. Vakandiudza kuti zvandakaita kuna Sandy, she's my little sister from my different mother nditi. Zvandakaita kuna Sandy ndo zvandoda kuita kwauri. Meaning kuti vakabata futisa nechibharo. Which means vakatorara futi nachi nelittle sister yangu and pakabva pafremwa brother yavo inonzi Doni wekufa uyu. Ndiye akafremwa kunzi uyu wekufa akangofawo zviri mysterious mystery yacho haisanyasopedzwa kunzi vari kunzi vakangobayiwa but vachingotena pakuona but vasikuzikanwa kuti ndani akavabaya kana kuti ndani akaona zvadaro. Saka inini according to what I think Anguka, I think he's behind Annie. Drepiani Greetings. Yeah, Sandy plus death foot. Yeah, they did only. That's what I think, and that's what my instincts are always telling me. Ever since in Pakatora, and ever since by Pakango Kufakas, they did only. I just felt it when something really off. So nataka kugara na mama Beulah muna August. Tesa kugara na August. I was silent. Vaingoona kuti ndiri munhu akarara ndibva mumusesona. Ndibva vazondibvunza zvonzi kwasai chigara wakarara ndati ndisikumba ndiri. Mama Beulah ndo vakambodana nadhidhi vako vakarambana. Ndo vanaigara vanditogara navo izvezvi. Ye ex yadhidhi vako. All right. All right. Yeah. So vapakangoita madays vachingoti vakauya vakava vachibva pasi panoona ndakarara. Inini kuti ndivaudze kuti ndozvikuitika panga pamborioneka mukanyaya kuti kakaitika behind kekuti iwe wife like mire ndikuudze right. Amaona parelationship yadate namama Beulah zvakaitika ka date vakauya vakadhakwa nditi. He was drunk. Inini ndakaningirikinza vakandona ndakagara pasofa date and he was trying to get close to me and I felt uncomfortable because Mama Beulah like munhu anga apfeka shoti vanga sipo but vakazongopinda chibva kubasa like tichigara ndobvina nditi ndibva vafunga kunge ndibva ichi assume kuti chichi nditwangokurara nei ndibva woudza chitatu kuti vari kurara nei but that was just the beginning of his first step. Taura pana ramudza kuti ndatodikubvunda nechingu baba vari kupi ndichakudzai ndosaka tiri kuda hope because vakatizira kuZimbabwe kwamuri ikoko saka ndo parikuda kuti mupinde paaction nhasi chaiko because tine idea kuti vari nechepapi then mukavabata mwana wedu tomukwidza basa uya kuZimbabwe tomutsvagira pekugara munhu anogara naye achifambira nyaya idzi kana dzapera wodzoka. Taura ako mwanangu. So
zvadaro like tiri kundloving handiti it was his first step in the attempt ina nambotaura because like he was pulling me close but I felt uncomfortable ndangonyararawo ndakangodzisa pana zvakaitika vanombobva warara nini ndizvo ndakaudza mama Beulah but when she left tichigara itasara tiri kundloving that's when I realized kuti my dad is something else. Okay. The first night kundloving kunzvimbo isinogara isina magetsi iri nzvimbo inogara isina magetsi kudaro vakaningirikinza nditi vakauya murumu mangu vasina kupfeka like hakuna magetsi but toilet rekure ka pane imwe toilet reve pakona sona kose mundlovini muharare zvipadhuze but mundlovini munenge musina magetsi kuharare kunenge kune magetsi maona so toilet remuharare ranga yakatosha chine parumu pangu because ranga munoziva matoilet emuno kana uchigara pamba padhuze pane ine tower light handiti ranga rakatosha murumu mangu ndava ndachiona kuti munhu anopfeka he is completely naked ndikawandijambira vanjambira nini wose munhu akaona kuti previous ndakaona kuti vari kuita weird he was pulling me close ndairara ndakapfeka like ndakabirikidza hembe nezvekutamba because kundlovini padhuze pabeach so ndaitora ndakapfeka mabhachi matrau kana matight kana 4 ndaura ndakatopfeka zvinhu zviri more than ndichifuga gumbezi ndakatozvipetra mugumbezi so pakati adako kudaisona nekudaisona kuningirikinza kubvisa gumbezi kudaisona ndatenga chino ndakati ideti mukundidari zvikanzi ndikuona mai vako pauri vachitarisa ndo zvavakataura zvikanzi ndikuona mai vako pauri zvakaitika 2 nights dzakateedzana the third night ndopataka move out kubva kundlovini ndopataka move out zvadaro handiti takudzokera tiri panopamba pamama Beulah tipamapamba pamama Beulah handizivi munhu akavaudza but according to matenenzi aipamba pataigara ipapapa nditi ndiye akazovaudza kuti mwana uyu anenge ari wabhuzwa nababa wake chichi staff maona because vaita kuti every weekend zvondogara pamama Beulah panapa izvomeka kuti every weekend ndofanira kuswera kumba kwavo. He was not sleeping with me, but vaita ndizvo ndifanira kuswera kumba kwavo because vaita kuti ndisataure ndigare ndakanyarara. So like that it kept on ongoing zvichiramba zvingoitika kuti ndinoenda kokoko after school nchibva kuchikoro ndofanira kufura nekumba kwavo stuff. Musi wa30 September mama Beulah ndipo vakazonyasondibvunza vakutanga kunditsanangura yavo story zapo inini ndivazondinyatsondibvunzisisa ndakavaudza takabva taenda kupolisi ndobva tavhura nyaya ndakataura nyaya yangu yese kupolisi ndavaudza nyaya yangu yese kupolisi kuti ndo zvakaitika chichi before tienda futi kupolisi kana kuvhura ningirikinzi yacho iyo kesi yatakavhura iyi. Mama Beulah pandakavaudza nyaya handiti vakabva vatoita hasha vabva vaitira hasha nditi ndetinobva havana kupedza kana 10 minutes vauya ndokutaurirai vakasvika pano pamba ndibva vandibvunza kuti mufaro chii tanga unditira hasha instuff chichi vakabva vatozvita kuti it's obvious kuti chii vakuza kuti ndataura pasina nguva ndibva vapushirwa mama Beulah dai vasina kuvapusha daita kuti vakabatwa pamwe but mama Beulah vakabva vapusha panze vapushira panze kudaro ndobva vatiza manhero acho atanga taura utavatsvaga nemotokari yemapurisa ndabva kuvhura case chichi he was nowhere to be found. Do that day ndopa mangwana makusena chiri patakazoona nyaya iyi handiti yanga yato kufacebook handizivi ndiani akaisa kufacebook but yanga yefacebook plus case yangu iyi pane munhu futi anga akaivhura futi chi kumapurisa ari kunzi pane mwana ari kubatwa chiparo alert anga akaita whistleblower. Yeah. Right. Saka makaziva sei kuti dedhi vari kuZimbabwe? Inini kuti ndizive kuti dedhi vari Zimbabwe ndakataura nemwana watete Adi anonzi Junior. Akandiudza kuti dedhi vako vari kumhanya vari kuZimbabwe kunoku hanzi mufaro uri pama1
The next morning ndo bachinja zvanza ndaitotamba neudhedha wako hako kunoku but vanoziva tauriro yaakaitaka from background handiti akaisa voice note ndobva ndanzwa dhedha aitaura kuti ndasvika gogogoi maona ndabva ndaziva kuti munhu aita sei asvika kuzimbabwe that night ndoziro ndakaita ndabva ndatokuwa alert kunoku kuti aiwa kamunhu aita sei atiza ako kuzimbabwe saka kuzimbabwe vari kunyaziva pavari here handisi kunyatsoziva pavari but ndandataura namaiguru pegi vainge vachitaura kuti pane munhu avanzwa akavaudza kuti musi friday kuti pakavaona somewhere. Alright. Saka kana vari kuzimbabwe kazhinji vanogara ipi kana tikuzimbabwe taigara kuchitungwiza kuunity A vairo jako pamba pasekuri papa okay ndopaanosvikira. Alright. So alright, tomboguma takadaro izvozvi tomboguma takadaro saka zvaizvozvi guys information iyoyi yatawana for now yataura pano iri enough imwe yozouya paleta andika right. Royal Mint tafadza chidawa, this is where we're asking you to come in and culprit is there in Zim chitungwiza area kuseri ukauya kuseri uku ndochikulinkai nemwana andika mochipiwa maleads ekuti muza kuti papi nepapi imi you know how you do it andika tikwanisa kuti case number iripo udhara andika chingoripo chete chokuti chingobatwa case number mupiwa vokandwa ikoko uyu mwana ochiuya ikoko toda kuti itigwe ikoko andimaona kuZimbabwe ngaitigwe ikoko kuZimbabwe andimaona saka ndo patiri kudawo ipapo realmente tukatoya kuseri uku ndotokulinka nemwana tikutokumbirawo andika ndosaka ndakata imwe information tozokupa kuseri hatichaitauri pano tokupa kuseri kuti kuti mutange kudi lead muve nayo mapicture ndinawo zvaizvozvo kuti ndiposte mapictures ndinogona kuita alert ndogona ngokutaridza pano because I'm just hoping kuti avapo but kuti muningirire kuti mukwanise my way message my way. Hey, yani right, fikeni bita shababa haya zvakaoma. Hey, baba ndovasivirepi kwava ini ndovasiva baba vai. Hey, muri kuvaona baba ndakambovaonepi ndovaziva baba vai. Hatina kumbovaposta pano baba ava guys neimwe nyaya ndinyorerewo namba dzekunyogwa naRoyal Mint idzo guys ndinyorerewo namba dzekunyogwa naRoyal Mint idzo mundipe aya satani ari pabasa vedu we haya regai ndimbopedza nezvenyaya ndinyorewo guys kana ndipindirewo namba simba rangu rabva rapera ndipindirewo namba ndilinge Royal Mint ataure nemwana uyu ndigokupai nyaya yauya apa izvozvi zvakaoma chimbo ndipindirai namba guys ndipindirewo namba dzangu apa ndipindirewo namba dzangu mwana uyu akatena 17 ane 17 ari kutena 18 namheno ane 17 zvakaoma right singe dzauyiwa nadzo kuseri naSamuel. Muperegwa
zvakaoma. Royal Mint ndauya kuseri. Ndauya kuseri Royal Mint ndauya kuseri. Nditry kuedha Royal Mint apa ndobva ndadonha kusara nemwana. Ndozota follow up zvakaoma. Hey. Haya. Royal Mint pinda pa call up. Right. Baby girl, Royal Mint ndeipi yako. Baby girl, ndokumbira kuti utaure nemusikana uyu. Antika ndiri kungodonha ndozodzoka ndoti masvika papi. Umupe information kuti vangatangira papi kudi. Toda kuti munhu abatwe. Antika and pictures and everything. Ndokumbira kuti trust musikana mupe zvese. Ndakudonha ini. Royal Mint ndokubata kuseri gani mbotaura dzimwe news panapa. Right. Guys. Yeah. Kusawira nematambudziko ka. Kuzvaitika nguva ivuti. Maxen, ma-8. Zvakaoma. Kumakusiri patachishora pepe vanga vatori serious here. Zvavasina kumira mushe simeni just 1-2 weeks dzarwara idzodzi zvakaticharidza kuti zvatooma zvatoshata ende doctor aingotaura kuti kurumbidzai kumuitisa dialysis pamwe kuda anoita zvakanaka. Takavhurira GoFundMe nezuro guys pano. Takavhura GoFundMe nezuro. Ndiye mumwe wedu ane murume wakanga neblood cancer. Takavhura GoFundMe tikati tatumira baba vemaherbs $30 yavo. Maherbs ayaiswa pabhazi anti ndizvo. Azoiswa pabhazi nhasi. Angakati vakasati vaisa. Aiwa ndofunga ndewe cancer. Uyu wangu ndewe dialysis. Wandakati mukati mimi. Wenyu ndewe chinumber 3 angachizouya after takatanga zuro. Aiwa kune watakatanga zuro we dialysis. Ndiwe ndaitsi vanhu 3. Nditi guys tikapedza tikuisa baba vemasculptors. Yes. Wavida unaona pawanyora kuti no need for GoFundMe. Saka mamuri 3 andatotaura nezopana pakati tine vanhu 3. Pane musikuya getu aiwana yake yakwana. Baba blood cancer ava ndio vatatipinda kubva kwatevera iwe. Ndatotaura nezuro ufunge. Tisiya mukomana ipo panda ndiri kuZimbabwe ndakaya nezuro kuZimbabwe unotengesa stand yake yanga atenga saka stand yakatotengwa nezuro simeni takazenge taitengesa nesick man kuti tingokwanisa kumubudisa muhospital tumuendese kudialysis kwacho stand yakatengwa nezuro simeni ndanditori supposed kudzokera nhasi imwe mari ndakatumira pandakangopiwa mari iyoyo yestand ndikabva ndaenda kubhengi ndikanoisa mari kuti ifanobatsira ukafanobviswa nhasi pavari kumukira unoita process yekuti wapiwe transfer vari kutosangana vachinzi munhu akusisina apa vamwe vachizama kufonera phone number dzangu ndandakaisa phone number dzangu pandakanomuvhurira file hadzisi kuita ndiri kunoku saka pawazoenda vachida kunopuhwa transfer yemunhu wavo vakutosvika vachinzi munhu akusisina fa izvezvi kuma-8 shame dei wakaziva usina kutengesa ako stand yako dai ndaiziva simeri nezuro achotaura nini achindibvunza wapiwa here mari uchengetedze mari yakawanda unobirwa kuHarare ndikati handa munhu mukuru handibirwe wakupi chiuya ndikati chirega ndimbonoona mama ndoya mangwana ndatumira imwe mari yekuti ufanobatsirika ufanobviswa muhospital aka ndichi uri kunonoka zvinhu zvako wanonoka uri kunonoka ndo mashoko akapesa kutaura neni nezuro kuma4 kunonoka yekuti ndakuenda ida kuona bhuru akasati aenda zvakaoma simeni zvakaoma saka zvino unani Jobbik uko naiwe unani kune mukadzi wake nasisi wake mukadzi wake awani mukadzi wangu iye hanzvadzi yangu iye hanzvadzi yangu okay hanzvadzi yako mukadzi wacho naye mukadzi wake uya angari hanzvadzi yako yanga iri hanzvadzi yangu uya waiti wechidiki uya
ndakaboposta waita arikuda ndikiri arikuda waita arikuda chi dialysis kidney failure wechidiki uyu ndakamona futi akapostwa somewhere mene pawakaenda futi kanokumbira kuti apostwe yes na mukoma mo boys na mukoma mo boys akapostwa 3 days back simweni nematambudziko saka makutotanga kuti maplans okutaende kumuchaka zvakaona orit tichizonzwaniwo kuti zviri kufamba semozotodza kuti adresi kuti vati vamwe vedu vari koko vauyewo vazochema newe sezvo uri mumwe wedu zvokudaro sharp zvakaoma akapostwa mukoma mobo ndakatonaposta I think ndiwa mukoma mobo wakapostwa because akati yakunokundika muti takirieta gofund but kumberi kwako kune munhu anga atanga kuuya ende murume wake wari kunzi ari pachirega titange naiye kana ichinge yapera tochitopinda panewe hanimaona kupi usa uchinzi kuita kwamo zvinongoita mwari soka guys joinai mapolisi handi muri kuzvona kuti nguva yamunofunga kuti tinaye hatina nguva yamunofunga kuti tinaye hatina izvo zvikubvunza apa vamwe venyu hamuna kana polisi kunzi mafa kudai so mutanga kupemha pano kuti vedu ane 50 kandawo ane 20 kanda but tiri kuzvitaura everyday joinai mapolisi vedu we joinai mapolisi ita polisi yako tora kana ye89 rand iya tora iyoyo ungoita something kana mari yako yanakaukwira hello ndiani kwarifona kuzimbabwe ungoti connecting kuzimbabwe yaupa risi baba racho tiende kwe namba dzekuzimbabwe zvakaoma baba vanditunyeswa ndivazivirepini guys baba pane vanoti vazirai munhu akadai souchuwa kana ndimiwo guys kana ndimiwo mondi kana totuka varume moti kwanzi totukirei varume guys mondi akadai kana ndimiwo guys kukwira mwana wako here asikana kudambura mwana kudaro vasikana aenda kwadzonya enda tora personal baba vandoda kuti vavharigwe vasungwe ndotoda kuti vavharigwe vapinde mukati chaipo chaiko vantaure nevafese nyaya dzavo guys mwana kusvika pakuita nhumbu kunobvisa nhumbu yemwana kunobvisa nhumbu yemwana kuti vawane kuvata nemwana kuguruma mwana kukudza mwana kuti vadle mazaya avo handakambomposa before handitika jeneti fesi ndoizivai haisi nyuwani kwandiri fesi handiri fura muta kuti kabhinonere ndofunga I think so ndichapiwa madetails ndokumbira vanokwanisa kuinda vati vasvikeko regai royal mint achatauri madetails akawanda achata regai royal mint adelay awane detail rekuti vafakwanisa kuti vaine 89 rand kuzororo guys 89 rand chete kuzororo 89 rand chete wave nepolisi yako uya ndikubatsire kujoina polisi uya ndikubatsire kujoina vamwe vari kudiaspora kuno cheko havana polisi mufunge and you tend to wonder kuti imi vanhu muri kutembei vari kudiaspora cheko ni munhu asitorina polisi izvozvi usimudza kuti muri kutembei nai muri kumbotembei kasi upenyu unogadzwa kumba kweino torai mapolisi guys ndimbokuplayirai maaudio emwana mugonzwa mbichana kune madinoka kusvika. It was on the 22 of March. Pakatika zvinhu izvo taigara nadeti kuharare, so it was on a Friday. Vakurumidza kubva kubasa zvototi I think kuma2 vanga vatosvika kumba vanipa muriwo indabva ndatotanga kutobika zvokutoti sadza ndakatozobika kumanheru kokoti kuma6 ndapedza kubika zvese ndabva ndatogara ndikuchoscrolla pafoni pangu kuna zvinhu zvadheta kutaura kuti pisanditsako uyai ndikujoinisei
mese kwamuri ikoko ndine mudumbu ndasikara ndine mudumbu ndatora matishu ndabva ndatoenda kutoileti ndatora matishu ndabva ndaenda kutoileti kudaro and inini pfungwa dzangu dzanga siri kuenda kutoileti because inini mainstincts angu aindoza kuti pane something ichaitika ndabva vaita sei ndaita sei ndabva ndatora matishu ndabva ndaisa pasi pafloor mutoilet because toilet yedu inenge iri panze ndatora matishu ndabva ndaisa pasi mutoilet ndabva ndatiza ndakamhanya ndakaenda ndakatomhanya road yese pamwe ndichawana mama Beulah vari kukusalungu kwavo ndokwanga ndakananga ndichiti ndichaenda ndiri murodhi kuenda ikokoko pane imwe clinic inonzi Mapongwana nditi iri kunoko ndauda kuti ndisvike padhuze pamapongwana ndabva ndaona ndibva ndibata vakandiwana ndizoti vakandiwana sei that time ndibva saka kuti ndirova rodhi yese vachindirova chindizvuzvurudza hapana munhu akandibatsira even when I was crying or screaming hapana akandibatsira ndasvika kumba kudaro ndibva nditi bvisa hembe dzako ndibva ndaita sei ndibva ndavabvunza kuti mubvisirei ndibva vatora ai ndibva ndorova pagotsi vandova pagotsi ndibva ndadonha panzi vatanga kuchindibvisa trouser yanga ndakapfeka by force vachindibvisa nchirovera une gotsi like vapedza kundibvisa hembe dzangu dzese by force kudaro ndobva ndichikwira pamubhedha ndakwira pamubhedha kudaro I was extremely naked ndasina chandakapfeka zvadaro ivo ndobva taka kuchibvisa dzavo hembe ataka kuchibvisa dzavo hembe kudarovaita sei vandichivhura makumbo iriko Cape Town inini ndavabvunza kuti kuvhurire makumbo kudaro ndobva vandiforce achinditova zvidya ndobva vandivhura by force ndobva isa chinhu chaoma ndiri like he started sleeping with me atanga kurara nenini. He was sleeping with me and so it was painful and I was crying, I was screaming. Hapana munhu akazondibatsira that night. No one akauya kana munhu wani zvake akauya kuzondibatsira. Wakarara nini I don't want ndizive kuti usiku hwese kana kuti but it felt like usiku hwese. So vakatomondisiya ndizive kuti zvemaminutes here ndabva ndisiya kudaro. kuese kune nzvimbo inonzi Harare guys vatora chinhu ndivandisa mukana saka ndichisvisvina mungelo chinhu chavo chakakura zvekutoti ndaitochinzwa pahuro pangu apa ndakatadza kuzviita zvekutoti ivo ndivainganga kuchiita vainditi ndiite se ndichisvisvine I had no choice but to do it so ndakangozviita sezvaaitaura daro ndobva vaita sevachibvisa mukana mavo anongonoripota kuZimbabwe anongoripota kuZimbabwe ikoko kurara nenini handizonda but usiku anambopira ndarara anamborara it kept on happening. It was ongoing but he was not sleeping with me when I'm on my period. He was not sleeping with me. It happened every single day. Every single day. Even if I was sick, he always slept with me. You did. So zvadaro ndobva vaita sei I think this year, yeah, I mean this year, just that I may be in thank you for wearing it. So my head is a bit aching. So this year I did it. I think muna May, about February papa ndo pandisina kuona maperiods angu ndikadheta andina kuona maperiods angu ndobva ndakaudza ifa ndoenda kuchipatara vabva vandiramura kuenda kuchipatara takuti May, about May papa ndipo takazoenda kuchipatara ndabva tipa line yekuchipatara ndabva ndaita sei I fainted. Tipa line angatori maxeni ya ndaita sei I fainted paclinic yanga takamira line iyoyi ndobva ndatozongeswa trauma and then ndobva vaudzwa kunzi ndine nhumbu yangu yanga yanguda kusvika 3 months ya so vaudzwa kunzi ndine nhumbu daro vabva toti vadwa kuti ndiite sendibvise nhumbu yaya but that time paida kubviswa nhumbu yaya I was sick ndaitorwara seriously daro so inini nhumbu yangu yakazobviswa I think muna June kana kuti July but it was on the 25th of July or June
between these 2 months, June or July, papu panenge pakabviswa nhumbi yangu papu handizivi ndinganga kutopinda 4 months or 3 months handichanyatsoziva yangu inini because mapapers angu inini chi ane evidence yekubviswa nhumbi, ane evidence yekuti ndaenda kuchipatara, ane evidence yescan yese yandakaitwa kuti ndizonobviswa nhumbi kuchipatara chinonzi KDH Kailicha Hospital. Mapapers waya they are missing. So ndakabviswa nhumbi yaya ngakatokura ya ndosaka ndaingogara nchirwara nchiita zvakadaro. So pandataka kugara namama Beulah, ndatenga kugara namama Beulah kudaro ndiwo akatoziva ndakatokwanisa kutrasta kuti ndivaudze nyaya yangu iyi. Ndozvakaitika. Saka gara kwandaita nadhedhi vanga vasikatochinjitaure nyaya yangu, vanga vasingandibvumidza kubuda panze pegedhi. Inini chero ndaitaura nadhedhi adi ndasikakwanisi kuvaudza because inini I knew kuti she was not gonna believe me kuti something like this happened to me. I knew she was not gonna believe me though. So ndichigara namama Beulah kudaro handiti before ndavaudza nyaya iyi takaenda kuclinic handiti taenda clinic kudaro I was like I think muna August I was still bleeding from negligence, from termination of pregnancy. So ndakabva ndatozoenda I think at the end of August here ndakatozoenda kuclinic. Ndaenda clinic ndandobva ndapiwa mapirisi anokwanisa kustopa bleeding. Ndandine implant yandakaiswa pandakabviswa nhumbu. So implant iya ndiyo yaiita kuti ndirambe nchibleed ande ndirambe nchirwara. Implant ndoja I think ndoja deu here kuZimbabwe iyoyo. So ndakaibviswa. Pandakaitwa abortion, that's when pandakaitwa abortion he never slept with me. Asi panga ndichiri nenhumbu he was sleeping with me. He was sleeping with me that time. Sure, ere Clotilde. Ichokwadi ere. Ndizini mama, ndikuita nani zvangu but zvinodzoka zvekutoti sometimes ndotomboita ndicharegreta kuti ndeizvitaurire because I was criticized but it's art. Vakandicriticize kutaura nyaya yayi because inini handisiri ndakaisa social media asirini. It's traumatizing kuti inini ndakakuisa kudaro ndobva at the same time ndinge ndichicriticize wanzi ndazviitire. Right now health yangu ndizvo zvazvo but ndikoilambishana inyaya yekuti ndichingori netrauma yekuti pese panotenga kuzvitaura zvinodzoka. All the nights andairohwa iwayo, especially that day ravakandirova rati zvodzoka zvinenge zvichidzoka zvakanyanya sere chero kuhopa ndotombovaona ivo dhedhi vachindimhanyisa ende ndozati musi wachandiona kana kundibata ivo havambofa wakandisiona ndichirarama. This is not gonna spare me when I kill me, I know that. Chero hope dzangu ndo zvandinenge ndichikuona. Nyasi unotaura nyaya inyinyi kuti inopedza kuita kuti musoro wangu reme and ndopedza ndakudzokera in that same stage yekuti ndaingogara chikochema. Ever since I told everyone about this crime, and this year, Mama, I don't even know how to feel anymore because I don't even know if they're gonna believe me which I faced something like this. I don't know if they're gonna believe me. But ndine zvinhu zvandida kuudza DJ ravakarara neni vakataura kuti zvandakaita kuna Sandi ndo zvandoda kuita kwauri. Ndezodzi pane nyaya yakaitika kuna Sandi sister yangu ndoiti sister yangu yakaitika kwaari akarepwa ane 7 years.
nyaya iyi ndobva hanzi chi Daddy Don ndiwo akazviita handiti. Saka nyaya iyi yakangopera yakadaro ichichi handiti. But it raised my question marks kwandiri because wakataura kuti zvandakaita kuna Sai ndozvandiri kuda kuita kwauri. So I'm still thinking kuti vanenge ndivo vakaita sevakarepa Sandi. Because hapana paungataura kuti zvandakaita Sandi ndozvandiri kuita kwauri wobva warara neni kare. It really raised my questions but saka handiziyeni mama. Handiziyeni. Ipewe kutsuda namba dzangu guys. Ipewe kutsuda namba dzangu. I feel tired. Soro wangu nitaka kurema. I feel dizzy. Zvazvo ndatopinda magombeze. Ndatombo feel like it feels like chikafu zvinhu zvose vaitenga ini mama. Vaitenga chikafu. Vaingoita zvavaingoita like vaingotenga chikafu zvese vaiita. Chero zvekuchikoro vaiita. Kutekera zvinhu zvese zvekuchikoro vaitenga. Handiziyeni mama. Handiziyeni. Kuti angasiya vakadzi here chini. Handiziyeni. Zvakaoma mama. Ndozvandakandinzwa zvichiitika muupenyu hwangu kuti ndifite this type of pain mama. Handiziyeni mama. Sometimes I don't know how to feel anymore. It just hurts a lot kuti mai vangu vakafa right. Vakandisira mubereki one. Vansira mubereki one ndobva Sara achitora advantage over me. Kuita nhumbu, kubvisiswa nhumbu. It's a lot of trauma kwandiri because asati ndatomboiline. Do attend counseling but sometimes it feels like it's not working. Sometimes zviita kunge zviri kuita machanges saka ndichanyasoziva ndizere neconfusion. Nyaya ndasingadi kuitaura pafoni. Ndoda kuti ndichitaura face to face takagara ndichinase kuexplain bit by bit. Zvotaura pafoni izvo zvinoti handizivi. Zvanipa confusion ikawanda. Handinyasogona zvokutaura pafoni. Ndiri kuona kutaura face to face. Saka ndisingadi kuitaura face to face. Ndisingadi kuitaura pafoni. Zvakatooma mama. I guess ndo life yacho zvayakandirongera ini. Ndiwe 16 netosangana nezvese izvi. Vainyanyondirovera vaindirovera kuti ndenge chivabvunza mubvunzo kuti vari kuda kuzviitire chii. Ndonyaya yavaindirovera stereki. Kuti sometimes vanenge vada kuti ndivhure makumbo angu vanenge vati ndenge chivabvunza maquestions and vanenge vachindikuvadza. Saka ndinenge chichimovha ndirova vachindinyaradza kuti ndisataure kana kuti ndisascreaming. Zvakaoma. Right. Saka ndiyo nyaya iripo here kandi mbona kuti kuseri vachiri pagroup call here kana kuti vabva. I think havasiri pagroup call vantu. Ndichanzwa navo kuti zviri kufamba sei. Tatowana lead kudhara. Tawana lead. Atoparoyal meat. Tawana lead. Zvakaoma. Chii. Zvakaoma. Right. So guys, ndonya imwe ndakunzwa nikiri. Ndakunzwa kuda kuvata. Sure.
Sure. Koti ndeibi zviri sei uri kuzvigona sei uzvibalanza sei kuri seiko kuCape Town uri seiko zvako kwako kwaugara uko varungu pane nyaya yandakutumira iyo kai how true is it because mufanire ndiwo maraini mangu chaimo sister yake ndoenge ichoti hauna munhu aunoziva here kuCape Town since wambogara kuCape Town so navanhu angogaya iwewe kana une anything zvauri kuziva about this story ka ndezvechokwadi here kana ndezvekunyeba I think ndopazvikuda nyanya kuzikanwa ipapo kuti is it true or false saka kana pane zvauruzivo please ita kuti undiite sei undiziviso so that ndikwanise kubatsirana navo mfanire wemaraini mangu chaimo ndofunga jamba imba ichi 7 kubva pemaraini mangu meme kuenda padheni pavo imba ichi 7 imba ichi 7 bo ndoimba iri pakona chaipo Skamo. Nyaya yekunyepa inotoni doketika ine case number nyaya. Ine case number. Saka ndo nyaya iripo vari kutobatsirawo kutsvaga vari kuti vanomuziva. Vari kuti vanobatsira kutsvaga saka at least kokuti kunonangwa papi lead yatovepo. Mona kuti nyaya yakadai so vanhu vanotiisa musoro pamwe vanosora batwa. Anobatwa. Anotiisa chindepi anobatwa. Guys zvakaoma. Kuna mumwe ari kutaura nyaya dzavo dzerepu kuseri uko but ini handichakwanisa kuti ndiname ndakagara pano guys ndingatokuvatirei ndikatodonha pano hanomaona chitegai tikozoya totaura kana ndadini ndamuka then tozoya todi tocontinue but inyaya dzakadai guys dzinorwadza nyaya dzakadai so handifungi kuti kune munhu anga mwana baba vake mbereki wana akasara ouya with a straight face kudai step mother ndo vakatotanga kutotaura nyaya iyi vachitoti iwe hausi kubatana baba wako vanhu vemuraini vakatanga kutozviona before iye atasati atozvitaura chiramba tozoti mwana ari kunyemba kumitswa ivanhu vanoda kutanga kutsvaga zvisina basa baba vanga vabatwa vanokliwa nepolisi ngavangotogwa kana kuri kunyemba vachanokliwa nepolisi munhu ngangobatwa ende kupolisi vachanokliwa nepolisi ikoko zvaizvo zvituku kufamba sendire mwana kuti mwana hangambonyepi polisi ndo koti ndo chanova clear nai munhu ngangobatwa the court will clear him zvorwadza guys 16 years kubvuraudza mwana 16 years mutona titora nemwana guys ani mamunzwa titora nemwana cheko atombozivi kutoti ndevendisa chinhu chavo chakakura mwana mukatiterera pfungwa tichona mutona titora nemwana chanoziva hapana mufunge mwana animon so guys regai ndinovata tozotaura ndamuka alright kotilda alright anotiza chidepi anotiza ndakatiza chidangepi kuno kwaakatiza South Africa chinda kuZimbabwe ka but Zim Crimes channel faka lena le nyaya le munhu abatwe faka le nyaya dzakadai chino chamukombera toshandisana vidwe because haiti nyaya yekuti chingwa changu kana kuti no inyaya yekuti tiri kuda justice ende kune dzimwe nyaya dzokuti tinotogamana chete chero kauya tota zvichamwari rova wakadai kuti zviti ikurudze kufamba munhu akurudze kubatwa haisimbori nyaya yechingwa inyaya yejustice for vana vanobatwa takuvatsvaga manje vanosora vabatwa vari kutizei kana vasina chavakaita vanotizei vanongobuda panze votiza vonobudira kuZimbabwe kungotiza votinobudira vava kuZimbabwe kana ndimiwo guys hazviko nyaya iripo kwai vatai pano guys ndikavata pano kandongovata ndongosana ndakangovata makangogara ipapo hazvishandizvi regai ndinde zvangu guys mukundai kana chida kupinda live achapinda ake live regai ndindi kana dhimino ida kupinda live achapinda zvavo live ini regai ndimbonovata ilisi ndikanovata zve5 hours handimaona ndendabo antimaona ndikanovata zve5 hours tozodzoka nani namai chimuma mai chihuma hanzi yeDNA mande ende muri kuida makaimirira yeDNA muri kunyatsoida chako chaiko aiwa iko zvinonoswera abatwa manje because Zim crime yakuseri crime Zim yakuseri kwendikupe mapikicha ababa yaindikupe mapikicha mablogger kandai munhu kwakasiyana siyana mabloggers tikumbira kuti muposte munhu kwese kuti ive alert antika munhu akurudze kubatwa ndikumbira kuti tiposte munhu kwese tifambe nenyaya nengano munhu abatwe
Ndamuka zve guys. Ken bono wataka ndamuka. Ken tombofana kuvaposta baba musara mchiwa komenda endayanovata. Imondishi. Ava. Vari kutsvagwa. Vakatizira zimu. Zim from Cape Town. Right. Da posta. Baba, da posta. So guys, da kwina ndokubata ndamuka.